chini chanyasoitika tangozoona tadaidzwa tuye tione zvii zvanyasoitika. Zvakaitika ndezvekuti mwana wamenyu ndiye akaona saka agaamutaure iye zvaakaona ndozotaura. Tatiri kudarika ndandina tete hanzvadzi yemurume wangu tatiri kubva uko tichienda kukiliniki ndofunga around half 8 kana kuti kuma29 ndinaso okay. Saka ndakatoti ndisati ndanyatsosvika parodhi pekuti vanhu vanopinda ndichitori nechekumashure pane guwa nedombo ndori ndakatanga kucheuka ndobva ndaona. Saka ndakatopa komende yekuti vanhu avo vakagona ukaisa dombo ubva waisa maruva 3 pakagoneka. Tete obva atondibvunza kuti rambuya bheseni riri papi. Ndikati rambuya bheseni riri nechepamberi pacho. Saka tati kutofamba takutosvika pane wanhu apo ndobva ndakabva ndatoti guwa rambuya bheseni hapana. Ndobva ndatongoti raifanirwa kuoneka bhozi takatarisa takadai pane guwa riripo rine dhishunga rebhuruu rongagbei raifanirwa kuoneka. Ndobva ndatoti tete guwa rambuya raifanirwa kutanga kuoneka kututi iri nekuti riri pazasi rarekare but guwa rambuya hapana. Imimi mune zvamakafila here pamamuri kupfuura kana kuti inyaya yekungoti makanzi guwa rambuya bheseni? Handina chendakafila panguva yacho iyoyoyo but ndakatombofamba kuda kusvika pane wana ndobva ndati tete ngatidzoke. Ndakadzoka ndobva ndangomira pane wana ndakatanga kuona miti ameno inoiswa mukati here panoiswa bhokisi poiswa miti handizivi. Ndo ndakatanga kuona miti iyi yairatidza sekunga isi miti yekuti yakarongwa kana kuti yaita kunga miti yakangokandwa kudai. Ndopi ndakati tete guwa muri kuzvionawo sei guwa hapatorenda. Tete obva atomira obva odongora zvikanzweshiwa guwa hapana. Saka tete ndokazoti zvepari kutoita kunga pane gomba. Ndikati tete apa hatipindi tiri wana plus imhosva kupinda pamakuwa pekuti wanhu wakabvapo isusu topinda. Saka nyaya itoripo ngatiende since tiri kuenda kukiliniki tichapinda muuple. Tikapinda muuple tozobvunzawo chii wamweni wanhu muuple bhozi mai yangu anogara muuple imomo. Tabva tabira kwamuchembere wangu wanoita nasisi nemunin'ina nambuya bheseni awafukunurwa. Mandatoti mai Trace akapedzisira kuenda rini kuguwa rambuya. Mai akati inda wabvunza kudaro. Ndikandoona unga guwa rambuya hapana chinhu chendakwanisa kuona miti asi kuti ndizoti ndasvika panzvimbo ndikaona kuti zvakadini handina. Asi miti panowigwa munhu inoiswa mukati here miti ndoziva kuti inoiswa mukati panosara imweni here. Mai akati hapasari miti ende kana pakasara miti inofanirwa kusiiwa zvakanaka. Ndikati miti iri uku haina kusiiwa zvakanaka yakaita zvekukandwa. Saka kuti ndinyatsokutaura shuwa yekuti ndaona kuti rakavhurika kana kuti asi chandakwanisa kuoneka paguwa rambuya miti iri panze nemadhaka ari kuita kunga pakatsikwa nechi guwa hapatorina. Ende ndakatonyatsauzvisimbisa kuti guwa hapana bhozi ndandatoona kuti hapana guwa. Zvaita kunge zvane mazuva here pacherwa kana kuti zvaita kunge chapabva kucherwa? Ipapo ndinganyepa bhozi ndakapedzisira mbuya ndofunga wiki rino iri nderechitu kana ndisokanga ndisatobva kuchengeta mbuya. Saka kubvawo ipapo ini anofambira kuno ndandotoendesa mwana usikero kufambira kuno ende handitozivi kuti chii chakaita kuti ndifambire kuno bhozi ndososhandisa rodhi yekudimbudzira but nezuro ndakasvika nera. Kuti mbuya wakashaika nei? Mbuya waigara kubulawayo nasisi wangu. Saka ini sisi wangu akangondifonera mumwe musi zvikanzi mama vadona. Tikati vadona vashaisha kutsika here zvikanzi hatisi kunyatsa kuziya asi vakuwara gumbo akakuwarira muchicho. Ndichibva ndati maenda nawo kiriniki here zvikanzi aiwa hatina kuenda tiri kumboita zvekuvatova. Ndichibva ndati dai maenda nawo kiriniki zvikanzi mira tione. Wachibva wazoti nemumwe musi wabva wafona futi zvikanzi mama wasiriyasi wakutorwara mari. Ndikati wachibva wati tazova takura waenda kuhospitari yoradzikwa wabva waradzikwa wachibva wadzoswa kumba. Ndibva wanzoendai muno wachengetera kumba. Saka ini pandakasvikapo ndakabva ndangosvika musi wechina makuseni. Vakashaika china makuseni asi ini pfungwa dzangu ndakafunga kuti ibhipi nekuti vaima mapilitsi epi. Saka kuti ndofunga dhoya yakazvasaidza enda kunoshuta. Saka ndo mafungiro andakaitawo nemaonero andakaita kuti zvakaita kuti vari vashaiki. Wakachizouya wakacheka musi wa15 August. Wachibva wazonyorwa apa musi wa 20 August.
Patakatouya pakatoigwa mangwana cho takatouya kuruko zvakanaka tikatosvika tikatoona zvakanaka tichibva tatodzokera kumba. Saka kubva ipapo handina kubvira ndazodarika neapa nezuro ndo pandakatonzwa maini wangu mama uyu achitoti watouya kumba ma6 wachitotaura kuti wambodarika nemutori. Ndikati ndani nguva ndisingadariki nengusvika ndanzwa munino kwachiti gwara arina umbera musheba ndatoenda patatotaura mukutsa sapo patatoya patasvika pasapo patazofonera patatoedza chiamini ndatofonera sapo achibva mazotanga kuzofonerwa ishe achibva wazouya ndo patazosvika panzvimbo ine ndo patasvika tichitosvika kudai tatongosvika ini tazotongotanga nekungochema hangu ndabva ndamira kusaiti munino wangu ndiye atoita straight yekuti enda pamberi kwawosvika kwauti mukuru wakuona achibva atoti mai havasi vatori panze vari pamusoro pevasitopanze box havasi box vanhu ndokwatanga kuchionaona ndokwawazoona kuti zveshuwa havasi box ndopatazodzokera kudai so mubvunzabvunzwa bautanzi hamufaniri kudzokera muchizviona imi mafungiro enyu chinyi chakaitika? Takutoda notipatsira kuti tiziye kuti chii chakaitika kuti tichizvida tochiti hawangaziyi sevanhu waona but waona ini handina kuona munhu angu ndinganyepa. Matauriro awaita kuti mai hawasisina maziso wachekwa ende hawana pendi private party yavo pane pabatwa futi patoiswa blanket rekuti wasarohwe direct nezuva. Asi handizivi kuti zvakaitika rini but kana zvakaitika kare mai waitongorohwa nezuva kubva pesapa. Handizivi kuti chii chakaita kuti ndidarike neapa. Pamweni vanhu vangadai vari kungodarika ivo vari kungorohwa nezuva. Tiri panapa panguva taona mutumbi uri pamusoro pecoffin. Zvinhu zvinoshamisa, zvinhu zvatisakamboona zvichiitika zvakadai kuti tinosvika vanga vafukidza havo nekupezi kuitira kuti hit isanyanyorowa. Mukoma wangu makazvitarisa imini vanhu ava chinyi chakaitika? Vanhu here kana kuti imhuka yakabvisa mutumbi mucoffin ichiisa pamusoro? Mazvita ini dai dzanga dziri mhuka sekuziva kwandinoita panoshandiswa marimoti ezveusiku panogona kunga paine mwena chete unoratidza kuti munhu akabviswa nevatinoti vatakati. Zvino izvi zviri kuratidza pachena kuti munhu akafukunurwa akabudiswa mubhokisi muimba yaanochengetwa. Zvakare chimiro chinotiratidza kuti mai wedu takawawiga musoro wavo uri kumadokazuva sezvatinoziva pamutemo wetsika dzechivanhu chedu kuti munhu kana achimuka anozomuka akatarisa kumabvazuva. Saka musoro wavo ndo waakumabvazuva, makumbo ndo aakumadokera. Zvinoda kuti mawigira atakaita mai wedu haasisiriwo nezvataona nezvavari, nekuti chiri kutishungurudza kushayikwa kwemaziso asi sisipo pamutumbi wamai wedu. Todzika tichiwaona kusvika kunhengo yavo yesikarudzi. Zviri kuratidza kuti pane pakabviswa mvere dzepasikarudzi pavo dzikasiyiwa dzekunze. Pakati pemakumbo akauya kupiyaniswa kudai. Saka hatichina ruzivo rwekuziva kuti pakati pemakumbo avo hapana zvakabviswawo here zvingadai zvakashandiswa nevanhu vakaita izvi kushereketa kusvika vabudisa munhu kumuisa pachena kudai. Mbuya vakavigwa rini? Mbuya vakavigwa musi wa15 musi wa20 August ndo pakavigwa mbuya. Pane zvimwe mafungiro edu kana maziro edu ekuti kana mutumbi wechinge wakotswa nguva yakareba kudai, kuda zvimwe panenge pane mweya uripo. Ndiri panapa handina mweya wandiri kunzwa. Zviri normal here? Ichokwadi, isu ndo chikadziko chikuru chandibata nekuti mbuya ndichiwaona zvamuri kuonawo imi. Mbuya wari fresh zvekuti vakazvibata zvekuti nemamirira wakaita. Sitoziva kuti kana munhu aiswa mubox ane nguva yekuti anofuta kozoputika kozoita kuora kwenyama inobva kusara mapfupa oga, nyama yaparara muvhu. Asi mbuya apa vari zvavari nenyama yavo iri fresh kuratidza kuti munhu atori mupenyu. Hapana pari kuratidzika kuti nyama yavo yakaoma kana kuti haisisipo, ichingoripo. Saka ndo zviri kutinetsa kuti tizive kuti chiitiko ichi
sinzi ndichigarawo mudunhu rino rababa wangu vamakoni handisati ndambosangana nechitiko ichi. Satani ngoti pamwe patodaro paine munhu uri kutoashandisa. Saka isi totsvagawo inototibatsira kana muri newo kwemunoziya kunotobatsirwa mototibatsirawo kuti tonobatsirikawo kuti tiziyewo kuti maedu chii nekuti hatisati tambozviona ende hatisati tambozvizwa. Tinongozvizwawo zvichitaurwa pana Bhozhongwe asi tinongoti inyaya. Nhasi tazozvionawo zviri pana mai wedu saka tine kubatikana pana mai wedu kuti ngei mama kumusha kuZambia tinodiniko muno muZimbabwe hatina kana kuti tinogone kutaura kuti mai wafu kuno tisu vana wacho takadai. Saka urongwa hwakamira sei izvezvi zvichafamba sei? Izvozvi urongwa hwetinawo takamirire mapurisa. Ndio atakamirira mapurisa akauya ishe ndiye achatitaurire zvekuita naiwo mapurisa ndio achatitaurire zvekuita. Asi tichiona kuti pamwe mapurisa anoti tifushire mai. Tofushira here tisina kuzwa kuti chadai mai wedu chi. Nawe yakamira yakadai so asati akamboita. Imunonzi Ishani? Ishe Munyango. Nzvimbo inonzi chii? Munyamajura. Tiri anda chief mapuri. Kana chinzwa wakuitwa kutaura isusu sasa zvakapotika. Zvekutoshamisikawo tosangana nechitwa chakadai. Kuti hama yedu inenge yakatisiyawo kutocheketwa nenzira yemamwezi. Tosvika panhasi kuzwa kuti munhu afukunurwa apa. Saka zvinotishamisa zvekuti zvinotoratidza kuti munhu akaita izvi akaita atori nechinangwa chake chaakazviita. Saka isusu kuMatare tinofanira kuti tione kuti chakonzeresa kuti kusvika apa chii. Saka chagara pasi nemhuri kushaka toonesa tobatsirana kuMatare chokwadi chikabuda pachena ndiani akaita izvozvo uye zvakaitwa nechinangwa chake. Saka zhinji panenge pachizotsvagwa chin'anga kana kuimba vaprofita. Isusu kuMatare kuchasana chiremba. Saka izvi zvinoitwa munhu muchavadzosera mozoita izvozvo kana muchatanga maita izvozvo zvin'anga? Zvazvinoita ndezvekuti panouya mapurisa tichionesana tichagara pasi nemhuri yacho tozwanana nemhuri kuti yakasununguka pazvipi kuti mhuri iri kuti yofuzira hayo tinovatendedza then wozoitawo zveMatare kana kuti vanotongoenda kumoshari Matare achiitwa then chese zvakangosaka tichachionesana tichaita zvivisa.